wakatitorera guruzuzu. Hatina mufaro nomukadzi wako uyu. Dena zvabvira hazvo nyangwe dzikangoinda mombe dzacho. Vakareka kutidzosera hatina basa nazvo. Unodini? Vanopenga vese madzikoma vana mai panapa vana baba kuti mukadzi wako atitorera. Isi kugara naye panapa tazvikonewa. Unodini? Ndakuinda kuna Gladys. Gare kwatere. Gladys. Murume ndo wawada uyu. Pano pamusha pamukombe pano vanhu vakawanda vanoda kutonga. Pano endo uchasangana na mashoko akawanda. Murume wako uyu ucharamba uchimuda here uchinzwa mashoko iwawo? Nyatsa kutaura, taurisa. Handizvinzwi. Unoita chirema chokutoti nguva iyo inei ndibhoira mekakao. Gare kwatere. Vanosevenza nomwoto. Mesa anoputikayo. Zvapwatika zvavanopisa zviyasimbi dziya veita bofu. Unozoda here kuti mangwana wofamba wakabata musvimbo iwe uri mberi achitevera sure ndiwe unenge wakumusevenzera nokuti anenge asingachaoni. Unoramba uchimuda here? Taurisa vozvo. Ndo chikamu chatinoda kuti vanhu vanobatanidzwa naMwari vanotenderana kuti havazorambani. Saka ndakuenda pachikamu icho chokubatanidza vana ava. Tovabatanidza nguva ino. Papi? Apa. Hanoya moye Chema tende panye Kutawa nyama ime sasa makona Ayese Aba makarama mwanakoma na umwari Kuvangwa ino Washisiri wawili asiya nyama ime tete Kuzai Ojo bando tule Wanzoka tenga nero paraki Baba makarama mwanakoma na umwari Wazuwa shanduki Ivaiwo nao vachengetei Vaivai nao pampuraramire wavo Vakomborere wavo pakubata kwavo Mufudzi wakanaka mwanakoma wavo Nokuti ndozvamaona zvakakodzera kuti vave pamwe chete Vagova nyama imwe chete Mazvita yenyu makarurama Nyasha dzakamudzama nasikaperi Kwatere zvaitwa naMwari kuti havachisiri vaviri asiya nyama imwe. Une mhosva munhu anoparadzanisa zvaitwa naMwari. Mwari wavabatanidza wava munhu umwe chete. Une ropa rakaipa unoparadzanisa vanhu ava. Anopindira pakubatanidzwa kwavaitwa naMwari. Mwari wavaita kuti vave umwe chete. Saka nguva inoi taakuinda pachikamu chokuti vanofara sezvataungana mashoko anotaurwa pa 13 vhesi rokwa 4 13 vhesi rokwa 4 dzavaHebheru. Mashoko edu tichaverenga pana vaHebheru chapter 13 vhesi rokwa 4. Anoti iwo mashoko okupedzisira okurayira kuwanana ngakukudzwe na vose
nenhovo ngairege kuva nemhosva nokuti Mwari uchatongesa mhombwe navanofeva. Ndandapfuurira ndisati ndataura nezveshamwari dzavo dzakavakomberedza. Ndingada kudzokerera ipapo pa 14 vhesi rokwa 10 dzajaji. 14 vhesi rokwa 10 dzajaji. Tinewo mashoko edu kuna vatongi. Chapter 14 vhesi rokwa 10. Samson unowana mukadzi chirahwe chake pa 10 vhesi. Baba vake vakaburukira kumukadzi. Baba vake vakaburukira kumukadzi. Samson akagadzirapo mutambo nokuti majaya aisiita izvozvo. Mashoko ati kudi zvino vakati vachimuona vakauya neshamwari. Samson wakauya neshamwari dzake dze30 kuzova naye. Moti 45. Tinawo mashoko edu atichaverenga 45 kuna mapesarima 12 verse 45. Mai zvingangokodzera kuti tiite izvozvo sechikumbiro chavo. Vabvisa $10 yavo vachikumbira kuti vana ava vanochata. Ndozotaura mashoko andiri kudai kutaura nezvavo. Ivo vana ava vaka ndianunga uya wobhedhenura mucheka uyu. Vana ava vatsike pamucheka apa. Ndotaura verenga henyu mashoko atatitaura. Mashoko atinotaura ari kuna rwuyo pamutambo wamambo mukuru chapter 45 vhesi rokwa 12. Ndoda kuti mutange maverenga 14 vhesi mozodzokera pamusoro. Ndiri kuda kutaura zveshamwari. Tanzwa shamwari dzomukomana kuti shamwari dzomukomana ndo dzataona dziri pano idzi dzina chipanga. Gladys une shamwari dzakewo dzaakanga anadzo. Saka kurongedza kwese kwatinoita zvakanga zvichitwawo nemamwe majaya aiita mitambo. Gare kwatere. Mutambo unoya hauna kutanga nesu. Wakatangwa kare navamwe vaiita. Asi zvaitika navoita. Umwe naumwe unenge une shamwari dzake. Verengai. Uchaperekedzwa kuna mambo nenguo dzakarukwa. Uchaperekedzwa kuna. Saka tati Gladys ngagare pasi. Gare kwatere. Chipanga ndi mambo wa Gladys. Hakuna mambo anogara pachigaro. Muranda achigara pachigaro. Izvozvo hakuna mutemo wakadaro. Kana ukaona mukadzi achigara pachigaro, mambo wakagara pachigaro, mukadzi yeye wakareruka. Asi mukadzi kwaye mambo unofanira kugara pachigaro. Mukadzi akagara ndio mukadzi wakadziya. Gare kwatere. Mukadzi wakadziya unogara pasi. Paiva nenhewe, vakuru vedu vaiva nenhewe. Ndio paigara vana mai edu. Tichiona vachigara pana ukaona mukadzi achiti iko zvinezvi kwane zvinonzi mabhenji aya. Kuna ndo zvigara vakwati ndizvo. Zvigara vakwati. Unoona mukadzi wakati fonyori ipapo kugara. Pazvigara vakwati. Mukadzi unonzi mukadzi. Uyu ndiye mambo uyu. Uyo muranda uyu. Vino muranda uyo wakaiswa kuna mambo wake une zvakashongedzwa. Gare kwatere. Wanga akashongedzwa. Mashoko ati kudi uchaperekedzwa kuna mambo nenguo dzakarukwa. Uchaperekedzwa kuna nenguo dzakarukwa dzina mavara. Dzina mavara. Mandara. Shamwari dzake dzinoteverera. Dzichaiswa kwa muri. Dzoiswa kuna mambo. Ndo shamwari dza Gladys idzo. Dzaperekedza Gladys kuti ainde pana mambo wake. Saka chiverengai iyoyo pa 12 verse. Uye
mukunda wetiro uchavapo nechipo vafumi pakati pavanhu vachakumbira ngoni dzake. Nguva inoi ndo tasvika panguva yokubviswa kwezvipo. Tanzwawo kuti mukunda weshiro waivawo pamutambo ipapo, wakatouyawo nechipo. Navafumiwo vakauyawo kutokumbira ngoni. Kukumbira ngoni kudai Gladys tiri kutaurira newe iko zvinezvi vafumi vari pano tinavo. Kutonyatsa kutarisisa nokuti umwe uchati ndini vatete vobvisa mota. Iwewe mota yabviswa ndeyekuti kana vosvika unotomanyira jongwe kana kungonzwa kana vaane mota ikangoti unobuda utaure kuti ndivatete vaya vakabvisa mota. Wotokasira kuteisa gaba nokuti vabvisa zvipo zvavo kutsvaka ngoni kwauri. Gare kwatere zviya zvokuti zvini ndini vatete kana kuti ndini vakoma kana kuti ndini mai zvinoitira kuti iwe ugoziva usatofukidza kumeso nokuti umwe uchabvise bhazi panapa tikazoda. Iwe uzoti vosvika ndopo wotanga kubuda woita zokuti wakunzwa manyoka wondogara mutoireti. Iwe vakabvisa bhazi ravo. Panoda kuti kana vabvisa vanotsvaka ngoni pauri kuti kana vakuuya panapa nyangwe munun'una unotoziva kutoti ndakuinda kuna mai zhara yapera. Zvavanobvisa nhasi vanotsvaka ngoni pauri. Gare kwatere. Saka aiwa ini ndinoda kutenda nguva ino ndinoisiya kuna master of ceremony kuti vaite basa ravo, nokuti nguva inei yanguva yezvipo kuti zvichipfuurira zviinde mberi. Nezvipo Bishop wechipedza munyai wakainda nefuma gadzirirai munyai wechipedza mukarahwe vanatezvara moya nezvipo. Vatowarirwa kudhara. Bishopi ngavauye. Ini ndinofara handichina mashoko ndo andapedza. Bishop atina mukono wa $5. Mandiremberedza vana vangu $5. Munyai ngaupinde wakabatanidza vana vakarahwe nafasha wakavabatanidza. Ndini makaya ndakabatanidza mandui namukombe kuti aiti hama nehama. Panofa mukombe mwandu unenge wachiga, panofa mandui mukombe achabvipo wamukoma nomunun'una nge$5 ndinozikandukai makaya nogara panamba 8 bikita BP 12. Handidi kunyadziswa wanzwa mwana uri mwana unoora. $2 yavo. Mari? Masi $2. Handipodi kunyadziswa grade wena. Ngapota ndipe yangu iwe ndinokuzopinda. Garai zvakanaka. Vamakaya munyai wechipedza vanatezvara. Tezvara ngavauye tione. Baba vanotsigira kuti ndafadzwa nomwana wavo ngavauye vakamirira vana baba. Vaya vambotaura kakiti ndini baba vaya vainde. Ngavauye tavatamirira. Baringarira nesu indakamirira vana baba ndini mukarahwa ndonzi Hebert Mandewe ndine hanzvadzi yaGladys. Ndofara chose kuti mwana wamai vangu wachata. Ndine chivezwawo chandakamugadzirira ndita zvokuyeza ndirikapenda. Pane pushing tree iri apo yandode kupe mwana wamai vangu kuti azopota achiitirawo zvidziyo zvakwe plus $5 yatichabhadhara yemari. Ndatenda. Baba wabvisa $5 yao nechi? Pushing tray. Iripo ere? Iri apo. Ngaiuye. Chuma vanhu iwe pushing tray iri kuuya. Ngaiuye. Vana baba vese zvino ngavambopinda tiona natezvara. Ndinanyanya kufara zvikuru nokuti ndiri namba 3 kuchata kumama ndu wawe chi3 kuchata. Saka muzukuru wangu mwana wangu mafara ndinoita ka andizindika mitira se nomukono wangu twete. Baba bereka Gladys. Pakize ziro anoti sekuru sitinoti bambo.
vafara nemuzukuru wavo hanzi wamwana mapeta kanaka nomurume wake mbuya vacho kure mudzimai wabambwa vabvisa maseti amaplesa moshi 2 3 china kusvika ku3 hanzi uryire pakanaka vana vateteuka mukombe tipe madhishi okuisira kana pokutsotera kana vana baba vambopera ana mai vanombomira zvishoma techipa mambo mweni wenyika ino atitendera kuti tiitambo mumusha mavo tombopawo mambo mukana wokuti vanofungeiwo nezvataita mumusha mavo vana baba vangopera mambo opinda ana mai vozopinda ati mafulashwa enda henyu rugare Amen. saramba ndakamira pano chaizvo inini ndinonyanya kufara ndibaba nezvakaitwa naGladys mumhuri yedu kufunga mwanasikana wechitatu wa 24 pakuunganidze gungano kwakaita serinei rekuchata iro rinei saka tinofara zvikuru ndokuda kwokuti akava nerudziso rwakakwana kubva kwetiri vabereki nekukereke saka ndinonzwa mufaro wangu zvakanyanya nekuda kwaGladys kuroorwa kwako kwakanaka tobatanidzana nemhuri kwamukombe kuno kuti asingapo kuzivi kunonzi kumadziya kuno asi nokuda kwaGladys atisvika kumadziya kuno zibva kunzvimbo iri kure kuHarare saka tine mufaro zvikuru zvakanyanya nemukono wangu kwetikuti ava ndibaba vabereka Gladys Manduvi vanoti Gladys number 3 wasumudzire musha dzidzisawo vaning'ina ne$20 ndiri panozve kune vamwe vanoti baba Sebastian muning'ina wedu number 3 munotiwo ndinofara zvikuru nekuita kwemwana uyu mukono wako we20 baba vamwezve number 3 kuteera vanava vanonzi Sebastian Manduvi vati ndafarazve nezvaite mwana $20 mashoko ndiwo ava ndibaba Moses Manduvi vanoti ndafara nezvaite mwana $20 ava futi nevamwe futi baba vanhu vese vari kuHarare ava saka ndandiri pano zvikakare ava ndibaba anonzi Lenimo Manduvi vanoti ne$20 ndafarazve ndakwenda wakarahwa Akaneta wakarahwa tine mwana wedu mukuru musha wedu kwaManduvi watakabereka isu vana baba sezvitiri anonzi Noah ndiye unofarawo nebasa rehanzvadzi yake rakanaka ava iva zvanzi yomuchati Gladys anonzi Noah Manduvi ne$20 vanhu ava vapo vabatsirana mabasa asi mufaro wavo vatumira $20 Noah Manduvi right ndiwo chenga chemusha zvanzi edu wachisumudzira $20 ava pana Siferani Manduvi na Brighton Manduvi 2020 vafara patambotaura baba patati tinokumbira mambo kana vanga vapedza sabhuku unotanga pamberi pamambo wake mambo wozoteera aisimbeti agoni munhu asifara nemari yavo $3 vachadzoka havo vane rimwe basa ravachatiitira ini baba ndakutumbura zvine zvinhu zviviri kana zvitatu zvirichataura chokutanga ndafadzwa nokuteerera kwomwana ava ndibaba vacho nyakutumbura chaivo baba Gladys Manduvi vanoti ndine zvinhu zviviri kana zvitatu tichataura chokutanga ndafara nomwana wakanditeerera $50
ndakanyanya kufara nokutenda Mwari kuti akandibetsera. Mai vaGladys vachienda vaiva nechisuwo chavo chokuti mwana ngatengerwe kitchen unit. Saka Mwari akanditungamirira ndikakwanisa kumutengera mwana kitchen unit sechiro chamai wake $50 pamusoro. Rugare ngaruenemiwose rugare. Vanoti wakwa mukombe mwana wamatora mai vake vakainda asi vakanga vaine chishuwo chokuti mwana iyeye unofanira kuva nekitchen unit. Ino vakazoenda asati apo asi baba vazadzisa chishuwo chomudzimai wavo mai vaGladys vakwanisa kutengera mwana asikana wavo kitchen unit sezvaida mai vakaperekedza kitchen unit $50. Kidzacho idzo. Ndinodawo kuti vanin'ina vake Gladys nemadzikoma ake ndezvaigona vaitedzera zvavadzidziswa noumwe wavo kuteerera mashoko eivhangeri anodzidziswa navafundisi nokuteererawo mashoko edu savana baba. Zvandifadza zvikuru zvafadza muri yose nechipo changu $100. Shoko rokurava vanoti zvendafarisisa asi ndinoti vanin'ina namadzikoma aGladys vasara dziri mhandara. Teereraiwo dzidziso yekereke, teereraiwo dzidziso yababa vabereki, yamai, mugopindawo pagwara romunin'ina wenyu romukoma wenyu mugosatinyadzisa $100. Mwanangu, gara zvakanaka pamusha, chengete chitendero. $20 shoko ravo vanoti mwanangu gara zvakanaka pamusha nomurume wako namai vomurume nababa vomurume nehama dzomurume wako uchengete chitendero ndo zvinofadza Mwari. $20. Pana areas manduvi hazvanzi zeyafadzwa nazvo yabhadharawo $20. Tukarenga Waniso. Ina handina mashoko akawanda andingataura. Asi kuti mufaro chete handizivi kuti mufaro wandinawo ndingautsanangura sei. Pari zvinezvi zvekuti ndirambe ndakamira panapa handikwanisi because hazvanzi yangu yandifadza zvisingaiti. Zvinhu tisikafungidziri asi Mwari nekuda kwake waite kuda kwake simba rake rikapindira zvinhu zvikafamba tikasvika kune hazvanzi yangu yandisimudzira ndauye kuperekedza hazvanzi yangu kumurume wayo $10. Gare. Amen. No, yazvanzi yacho yaGladys manduri nofarawo nezvaitwa izvi. Uyu hazvanzi yaiko Tyson manduri unoti ndafadzwa nehazvanzi yangu $6. Iye zvino vasabhuku womuno munzvimbo tinovakumbirawo iyi hazvanzi yacho inonzi Trinity manduvi yafadzwawo nezvaita hazvanzi mumusha yanzi $20 yangu ndafara hazvanzi. Rugare vanhu vaMwari. Amen. Ini ndini sekuru vacho ndinetwa vaGumbere. Ndina sisi vangu vari pano kureva mbuya vaGladys vari pano. Atete Maikiri uya pano mwana wamai. Atete Maikiri uya pano mwana wamai. Zvinhu zvakadai zvinofadza zvakanyanya. Ndini mai vake Gladys ndio chaiva chipanga mazano changu. Muzukuru wandaiti kana ndikanyagumbuka akasvika pamba
kana tichachema musodzi kana mudzimai wangu ati anyagumuka sei akangosvika chete zvinhu zvezvanaka kunge hazvienzekwa yekwamukombe kuti chengetai muzukuru wangu zvakanyanya nokuti iwe mukombe ndiwo wavababa vemwana we iwe Gladys ndiwo wamai wemwana uyu uyu ndiro dangwe mumba medu ndoda kumutenda nemashoko aipanga mwana wake dzopanga wachi mwana wake saka ndoti mwana wamai angu ngatifarei ngatipemberei tirambe takabatanidzwa nevazukuru zvavaingoita mai vacho naigara usasuwara kuti mai vacho hazviripo asi we uripo mwana wamai angu usachema ndoziva kuti unochema saka ndotenda nomukono wangu we$5 vacho vanoti $5 tafadzwa nazvo sekuru vacho uyu mudzimai wangu anokufarawo kunge azosara anga achida kuuya nezvimwe zvipo asi nemhosva yemota yanga asina kuzokwanirana handisi kuda zvimwe achazofanana mudzimai wati ndatumirawo chipo changu ndakona nokuda kuchengesa zvifambiso ne$2 ndatenda mbuya acho abva vangoti ndochingosiya nechandachengera muzukuru wangu ichi jeka nekapu mbuya tarisayo Solomon Manduvi, mwana wehandrodi yangu akateerera zvanakataura zvakare ndiri mudzidzisi wacho tinotaura nezvemuchato ndachatisa vanhu vanokwana 25 saka ndazopedzero kumwana kuti achimboitawo mabara achafi ava bhishopu vachipare vanoti Solomon Mandui mwana wehazvanzi yangu muzukuru wangu wakateerera ndakamudzidzisa ndiri mudzidzisi wako ndatenda ndafadzwa nazvo niwauya pauti mbuyasha tomirirawo sabhuku wenzvimbo inei sabhuku uya pano vati ha zvaitwa nemhuri yekwashemita zvandifadza mumusha munomu ndini sabhuku sabhuku ndawana ndo zita ravo mambo vane madziva vati ndafara zvikuru nezvaita shemi mumusha munomu ne$5 saka moti vauyawo ne$20 yavo vafadzwa nomuzukuru wavo ndinofara nomuzukuru wangu achata vazadzisa chino chemwoyo wangu vakarenekudza mwana wangu yauya chie my prestige jererei vati ndiri mbuya vacho ndafadzwa nezvavaita mwana wazadzise chino chamai vako ava hanzi ndivatete maivhino vati mwana wazadzi yangu ndinotenda ne$5 yavo $5 vatete ini ndiri vatete hanzadzi yababa avo mai wewe ndafara nezvaita Gladys ende ndari singafungi asi wotope rudzidziso kuna vamwe vari mumashure ako unongozvinzwira wega hanzi po rudzidziso kuna vamwe vako navatete vako maizi wewe ne$10 ava ndi mai Gladys ndo mai vaGladys vauya kuzoremekedza mwana wavo vavasumudzira anoti ndafara ndisati ndape zvipo zvangu ndafara ne$10 mai
awa mapoto okuti uzobikirawo vamwene nehama dza pamukombe. Idzi huni dzatengwa idzi dzokubikira pachoto stovu. Ava ndi mai vaGladys vati ndiyafana nezvaite mwana wangu nendiro dzavo 4. Ava ndi mai nababa varipoze vati baba vabatika nezviri kumusha $10 yavo vari hati ndiyafana Gladys nezvawaita kuti tisevanin'ina $10. Ava hanzi ndini mbuya kwakusakara mai angu vabva pano vati ndafana nezvaite muzukuru nemakapa avo. Ava hanzi ndini mai ndafadzwa nezvaite mwana wangu uzorima uchise nzungumu. Hanzi chipanga ndini wahosi panapa kugara zvakanaka tese munomu. Ava hanzi tinoimbona tisi vati vatete garai zvakanaka ne$5 yavo. Kapacho aya. Ava ndi maiguru mai emi vanoti ndafara nezvawaita. Maiguru mai chaiso novafara nomukono we$10. Vakoma ava handini vamwene peke ndichauruka ndafana nezvaite muroora $1 nepleti yavo. Tiri shamwari dzavamanduvi tinoshanda pamwe chete tafara nezvaitwa nemwanasikana weumwe wedu. Tine midziyo yedu iri apa iyi maglazi. Ino hazvibviri nokurema. Nepokubikira apa. Zvimwe haiko zvokubikira izvi. Tine $20 yedu pamusoro pezvipo izvi. $20 yavo. Ndafara nezvaita mwana chipanga, ndafara nomuroora. Ini basa rangu ndorokurima ng'ombe. Saka wane ng'ombe yako nemhuri yako mwana wangu nomuroora wangu. Ng'ombe yako yokurima, ng'ombe yokurima. Baba vakwamukombe, baba vamukombe vati chipanga. Yeyo ng'ombe yako inorima. $10 wane ng'ombe nomhuri yako $10. Ava ndivamutonhori apa pachimombe. Ruganga ruenemiwozve vanokange zviri kumba achidi kupa chipanga nomudzimai wake basa rokuyo kuzotinha. Atidi kunyanya kuzvikwerete zverudzirwo rwasi mumupe. Ava ndivachimoa vati ndabva nokunhama kwamai Johani mai Gudo asi ndangozwa kuti ndinofanira kusvika kundoona chipanga uchichata
ndiri mudzidzisi wake Bishop Achimowa nedhora ravo. Vana ava ndi baba kwa Mukombe vati ndine chipo changu chembudzi kumushaku, asi ndinoona ndemene kuti isvike panapa. Vandimai vachipanga vanofadzwa norugotwa rwavo vati ndambafara andikumbadada naye chipanga ne$7. Vamashaishe nemhuri yavo vanoti mwana wangu akaroorwa pano naupenyu, ndafara nezvaitwa ne$9. Padzwa zvene zvacho mwana wachipanga ne$10 yavo. Ava mai vachipanga panamba 4 vati chipanga ausi mwana wangu. Godo paingorinzwisa $10 vachivandire mukoma. Ava vati ndini mai vashemi. Vati hanzi ndafara ne$20 ivhura muromo. $20 yavhura muromo netsiru reng'ombe. Uyu ihazvanzi vatete Ronika Mukombe haana kusvika panapa wasara kugweru wati ndafara ne$100. Ava ndimechikacho vafadzwawo nedhora ravo. Awa ndimisisi Gumbati. Mukoma wachipanga vari apa vandichafara ne$100. Ava vamunoona ava ndivachivandire vanogara kugweru kudhuze nekuna chipanga vati paunouya chipanga kugweru unaotore $100 unonyora kuti tikolekti $100. Hanzi unoyana mukadzi munhu wani. Okay. Ava ndimbuya musiyani mwana wahanzvadzi yavachiri. Zvavaita muzukuru nemakapu avo amene mangani 6. Wati wandibhukurira nedhora pamberi. Muzukuru wakamacheta mairosina vandafara nemukono wavo $4 nebhaketi kwai haripo pano richauya. Ava ndimaguru alavhu wamadzimunya ndokavabva vati andafadzwa nezvaita $5 yavo mberi. Ava ndio anasekuru kwa Machaya, sekuru Chafara na sekuru Samson.
200 rands yavo ndafara muzukuru zvawaita. Ava ndimai ava. Mai Rabheka vati hai ndakura ndichagona kufamba kuenda kutsime kuhuni ndode kuchengetwa $30 mai Rabheka. Ni Bishop waJori nemukadzi wavo nambuya Jori vanotafara nezvawaita chipanga $2. Ava ndimai Jora mune madziva vati ndafara nezvaita chipanga maplets avo namakapa avo. Ava ndima tete maichivengano tizamuzvachipanga bambo zvamusina kuti ndaande mai ndongozwana makuhwa maichivenga ne$20. Ndimaitadiwa wekubhulawayo vane mafudhoma matatu awa maitadiwa webhulawayo vanoti ndafara nemafudhoma. Ndafadzwa nezvawaita muzukurugire kutanga masamba shuga mukaka so tsano mai maoneke vanoti ndafara nezvamaita tsano ne$5 mai maoneke vaperekedza ne$5 yavo maisimango. Vamutero vanoti ndafara nemukono wavo wedhora vamutero bhozhera nemukono wavo wedhora. Ava ndivachabata vanoti ndafara nemukono wavo $2 vachabata. Vazina vamutero ndinonzi wada waseka ndini Bishop ndafara ne$2. Zai mai guru not makabve bhoera kuyo kuwake mutopa mukombe amuna kuyo kuparadzanisa mutopa hamwene nemwana wavo vakai musha joinai muno murugara nomurufaro ne$300 $700 inouya zvatakaita zvondovapfuura ndozvondoita. Vamate vanoti ndafara $1 ravo vamate. Vagwenu kwenu vanoti ndinofarawo nemukono wangu $2 vagwenu kwenu. Ava ndivatete maise muchivanga hanzi vakuma veng'ombe dzikinda vamagurutu vanoti ndafara $1 ravo vamagurutu ndimaya mutero vati ndafara nezvavachagire ne$2 yavo. Ticha Mushati nemhuri yavo vanoti ndafara nezvavaita munun'una ne$10. Ticha Mushati plus. Amen. Apa titsagirawo chenji apa. Ita ipapo apa. Tete maikoni, tete koni, mainyara zvawaita chipanga ne$10 machineka. Unonzani? Alice Mango wati ndafadzwa $1 rake Alice Mango. Apo. Toda kuti imbobva kitchen unit apa tisi kuona. Hanzi mabhaunza magate crusher. Tisimudzirawo kitchen unit imbobva bata achinyatsoona. Pane zvinoda kuitika. Vakomana vaendepi majako. Tibvisirawo kitchen unit yona $1. Majaya zioni bvisa kitchen unit zvawaita muzukuru ne$2. Ava ndimai magombedzi vati gire muzukuru ndafara. Mai magombedzi.
Nambuya Jimmy wati mzukuru ndavadzwa nezvazvo na $10. Ava mai vati ndavara nezvamaita vana. Mango. Unonyaradza vanoimba vanoitika zvikuru. Nama chipare ya $20 ya chipare $10. Ava ndipo ya mkwakwami wafana nezvaita nendiro dzavo. Kuda kwenyu baba here vana mai John na mai nekwachikuku ngavaya paense kuruatoro sangano rekwachikuku ngaripinda madzimai sangano rekwachikuku ngaripinda navajova vana maitoro vese uya maita kurumidzai $10 mango $10 padzwa baba munini we mai nini mauya munomu mumushamo mugare musha mukuru muvharo chete chete maise muchivanga $20 maise muchivanga chiredzi $20. mai mugomo vatetewe pano mai mugomo kwaenda siye huku mbiri kumusha asi kuti ndinomirire nhaka yakwa mukombe ndakapuwa naStephen mukombe ndini ndakasona ndakadzidziswa naStephen saka ndoda kuti vanhu vatambe ne$100 pamusoro nebasa randakaita hanzi handifani kuti Stephen apo Amosi Mutonhori anoti ndafara afona achiti ndatadza kuuya asi ndine huku yangu iri kumba nedhora rake. Amosi Mutonhori $10 zake. Ava ndimuyarwizi. Muyarwizi anoti wakisvika paunosvika unotanga watsvaira konaka woinde kumusika kumugoti woinde kumusika wacho kumunda kundota nhenderere nokugadheni nebhasikiti wozoti foshoro kumubvudze uyationane vachada vatete mechivhenga anoti ndinoda kumboimba kariyo kangu nditarire uno rufaro ndokuti mweya wangu usununguke. Mechivhenga anoda kumboimba zvishoma.
pano ndokudai mukomana uyu tinomutumidza zita rinoti Jagu. Zvino nhasi wandifadza kuti wapedza basa nokuti ndiye wakaita mubatidzi wangu, ndiye wanga ari best boy pamuchato wangu Chipanga. Saka ndoda kutenda Gladys kuti wakabvisa best boy wangu mubachura. Mugare vanotenda nokuti Jaguru rara vana vanunguna vana madzimai. Saka nhasi ndinofara zvikuru nezvaita Chipanga. Uyezve pane zvatanzi timbe ina hangu handingagona kuvamba, asi pamwe vamwe vandinavo vekuchiredzi vanoda kuimba. Haikona kuti dzvanyire, toimba patinogona ipapo, totamba togarawo pasi. Chiredzi vanga vanzi vaimbe vabvisa $20 yavo vechiredzi, saka vanogona kuimba. Rwoi John kana mafunga kuimba